Dzakaoma dzimwe nyaya dzatinosangana nadzo pano. Amai wakapa namba watirare wakandifonera wakati ndapuwa namba dzenyu natirare. Ndine dambudziko rekuti ndiri kuraro ndakaramba kurara naatezvara murume wangu akaurayiwa. Saka murume wangu aurayiwa kutaura kunoku maproperties ese emurume ndakarangiwa naatezvara. Nenyaya yekuti wakati ndajamba mushama kuti muroyi wese apinda afana kurara nani naatezvara. Because atezvara taura kuti kubva ana amweni kubva ana mai vedu vakapinda vengorarwawo futi. Saka nhasi unowu ndakamubatsira ndakati aiwa iwe mushonga wandiri kukupa enda unopa varura vari kura vakararwa vacho wapfeke mushonga. Akavapa varura vacho ivavo. Saka nhasi saina varura because tatatezvara pano zvakaketika kwavari. Saka ini ndoti uyu mukadzi ataure ega dambudziko raaisangana naro kusvika murume akaurayiwa. Ava varura kutaura kuti dambudziko inga vachisangana navo because ivo varura vacho kutaura kuti chazida kutoya kwaita pano kutoshamisikawo kuti atezvara waya washandisira mushonga because varatidza kuti waitofara kutorora nani naatezvara zvaitowafadza zvaitowaitira vaitoda atezvara kupfuura varume vavo. Ende varume vacho futi vaitozviziva kuti atezvara ndo akarara navakadzi uri pakutanga. Saka zvotinanhasi vachirudana navo varume vanenge vasingazoite sei vanenge vasingazvizive. Asi vanenge vachiziva ndozviti pakutanga atezvara baba vakabvisa mukadzi wangu umandara nekuti muko kuti hakuna muroro anopinda mumusha asina kurara naatezvara. Tikati kurukure nevarura makadizve nyaya yakamira sei? Ichokwadi ndizvozvo zvaisangana namai guru. Nomboro mutaurise. Ndati ichokwadi ndoizvozvo zvaisangana namai guru kana nesuwo ndizvozvo, but kubva patakapiwa mushonga namai guru takazotoshamisika kuti tichitoona kuti baba ndo zvavaitotiita zvino mushini wababa hauchadzika hauchavati uramba wakamira. Ini ndakanzwa zvichinzi wese aroorwa kana kuti atizira pamusha apa chaanotanga kuita kurara naatezvara. Chero akakamborera nemurume wake kunze but mutemo wekurara naatezvara upotseke. Ichokwadi here? Ichokwadi. Imi makatovata naatezvara? Ichokwadi. Kakawanda here kuti kamwe chete? Ayo kakawanda. Sezvamaisangana nazvo ndanzwa muchiti nhengo yaatezvara ikuramba yakamira. Muri kuda here kuti idzokere paunoma upapaya mutanga kurara naatezvara? Kwete. Hamuchadi? Hatishadi. Saka respect ichadzokere kuna atezvara, mucharamba muriko here kumusha kwavo ikoko kwaatezvara? Kwete. Imba muchiri kuida? Handifungi because tati zvinhu zvaiitika tisingatokufungidziri. Ko varume venyu vari kuzviziva here? Vanotozviziva because imhiko yemumusha mavo. Ngetiende pechitu. Makadi? Makadi yenyu muri yeZimbabwe. Taurei nyaya iyi. Ini ndakambouya nedambudziko rangu rekuti ndakanga ndakaroorwa zvakanaka kubhuira kwasi pamusha pandakanga ndakaroorwa paiva nemhiko yekuti murora wese mutsva achipinda mumusha anofanira kusangana naatezvara obviswa umhandara naatezvara. Ini ndini muroora mumwe chete akakwanisa kuramba ndichibva ndatanga kubva ndaurayirwa murume. Ndaurayirwa murume kudaro vakandiramwira nhumbi dzese dzemurume nemaproperties imba nemotikari ndo zvavakanga vakuda. Inini ndobva ndarambirawo nazvo. Ndanga ndakuti ndikangosangana nemurume waruda kundiroora murume aibva angotiza achiti ari kuona munhurume mberi kwangu. Ndikubva ndauya kwamambo mutizi. Aiona munhu wechirume kuchiso, right? Ichokwadi. Aingoti kungoda kuti ndisangane naye aibva atoti uri mukadzi womunhu wotobuda achimhanya. Saka ndakazouyawo kwamambo mutizi vakandibatsira vakati ndoda kukupai mushonga wekuti munopa vakadzinin'ina venyu vapfeke. Ndakaitawo sekudaro ndobva ndanopa vakadzinin'ina vangu mushonga ndobva vapfeka ndobva vatondiudza zvikanzi atezvara nhengo yavo yakuramba yakangoita sei yakangomira. Tiri ipapo mama takakurukura nyaya yevana vari sei? Vana variko kumusha ikoko kuna atezvara. Atezvara vachona nhasi tinawo pano. Chokwadi. Makadi yenyu? Tiripedo makadiwo. Tiripo nyaya yakamira sei? Nyaya ndiyo iri kungotaurwa namainini namaiguru. Taurai wamwe maproblems amaisangana nawo. Ini ndakatanga ndichaita zvekurota kuti ndisangane nababa. Ndobva ndazotoona life wakunyatsouya wega baba achinyatsoti unyatsorara nababa kakanyatsoita. Handisunzwa? Ndati ndakatanga ndichiita zvekurota kuti ndisangane nababa. Ndakazotonyatsoona baba wakutonyatsouya live. Patatanga kutorara tese but hazvizi kunyatsotoita but kuzvizvi nhengo yavo haichanyatsoita zvakanaka yakuramba yakamira. Baba pavakauya live nyaya iyi vakaitanga sei?
mashoko avakashandisa chaiyo kuti muzonzi maakutanga kusangana. Wakangoti mwanangu ndio mutemo uri panopamba. Isusu mutemo wedu wepanopamba tinoti muroora achisvika panopamba atanga kurara natezvara. Saka iwewe nhasi andambotanga kurara newe saka ndotanga kuti urara newe nhasi. Ko murume wenyu imimi anga akambokuudza here mukufambidzana kwamaiita kuti kwangu kumba ndiwo mutemo uripo kana kuti anga akataura pati ndaitombozviramba. Saka apa kwakutobvumira kuti imba yangu iite sei ingasimbe. But kuzvizvina kutoona kuti imba yacho haisina rugare murume wacho akundinesa kuti iwe kunanga baba vangu uri kuti ndozvavari kuita. Alright. Ndamuudza nehope dzandarota kuti baba ndozvavari kuita but tiri kunanga baba vangu poroyi. Tiri ipapo ndakanzoti vamwene vaizviziva. Handiti? Zvakamira sei kuna vamwene? Tikuona vamwene avapo. Amwene vakaparara. Vakazofa? Vakazofa but vaizviziva. Oh. Alright. Inga zvakaoma. Mambo Mtize. Zvakanaka. Mudhara uyu ane mhikombe ngaatarega nyaya dzake mudhara because ndakatonoita zvangu ndadaro hombe randireketa. Sota zvakawanda ngaatarega. Avatondiga kuti mudhara hombe futi. Mudhara. Ndakatonoita nyaya dzenyu idzi. Zvimiririra. Makadizve? Makadizve. Dombro mutaurisi. Ndiripo makadiyo zvenyu. Alright, nyaya yakamira sei? Nyaya yakamira yakadai so sezvo tauya panapa kudai so. Ndakanzwa mumwe muroora wangu achiti akauya pano. Akanga apiwa ndofunga zvakanga akwanisa kuyamurwa nazvo navamutizi. Chi? Akwanisa kuyamurwa nezvaakayamurwa nazvo navamutizi. Saka azosvika kumba uku ndokati kangogara ndofunga kunge pasina mazuva maviri matatu. Saka ndikazonda kuona munhengo dzemiri wangu dzisana azoita zvakanaka zvokutoti imwe nhengo yachona pari zvino zvachaita sei haicharari yakuramba yakaita sei yakatungira. Izvi zvese zvavanga vachitaurawo havo ivo vachiti ivo mhiko yemutemo wedu ino ndo inokonzeresa kuti tipote tichirara isusu nevaroora zvotori zvavanga vachitaura ava ndo chokwadi chacho chiripo. Ndo zvinhu zvakonzeresa kuti ininiwo futi ndigoziva pano. Alright. Imimi pamakazotangawo kunzima nevaroora pamakatanga kuchengetedzawo mhiko iyi sababa wemusha maichengetedza muchiti munoda kuwana mabenefits ndezvipi zvinhu zvazvinobatsira kumhuri yenyu kana muchinge muchirara nevaroora? Mushonga uyu tinonyanya kushandisa mukurima mukuwana zvipfuwo zvinenge zvikati wande wande ndingangoti zvinhu zvakangoti ndingangoti tumwe tukangoda kuti wande wande so. Okay. Tataura namai guru vakati murume wavo wakazofa mwana wenyu imimi. Ndio chokwadi. Kufa kwakaita mwana wenyu imimi kwanga kuri mukuburikidza nemishonga yenyu here kana kuti zvinhu zvakangoitikawo nenguva yaMwari? Zvinhu zvacho zvanga zviri mumushonga yedu isusu yagara iri yedzinza redu. Ndo zvinhu zvikazokonzeresa kuti murume wake ashande. Alright. Izvezvi maane dambudziko ramaanaro. Mauya kwamambo Mutize. Muri kutarisira kuti mungabatsirike sei zvamuri kunzwawo kudai mimi nemwoyo wenyu? Ndafungidza kuti ndichibatsirika nezvinhu zvandagara ndazoona kuti muviri wangu uya hauchaiti zvakanaka. Saka ndandauyawo nezvimwewo zvinhu zvandaimboshandisa pakati ipapo zvokuti kana vari mambo Mutize vachikwanisa kuti vandikwanisawo kundibatsirawo zvinhu zvikwanise kuti zvibvewo mandiri ndidzokerewo futi munhu. Zvinhu zvandauya nazvo panapa ndauya nehuku yangu iyi. Huku iyi tiri kuona ihuku yakaita sekahukana. Ihuku iri physical kana kuti ine mweya iripo pahuku iyoyi? Iyi huku ine mweya uripo pamusaka pekuti huku iyi haikure inongoramba iri diki. Saka huku iyi maishanda sei? Huku iyi inongoda kudyawo sehuku sezvinongoitwawo sehuku inotodya chaizvo ipapo.
Saka mushonga wayo unonatsoshanda sei maererano nevarora venyu vamuinawo? Mushonga wacho unoti iyo pachezvayo ndikaitaura hati muna itseketsa kudai. Saka pandinenge ndoda kuishandisa payapa ndo yandinotanga ndaiudza ndikuzokwanisa kuzowana simba ndizoenda kuvarora. Okay. Tataura na baba vari kutaura kuti huku iyi ndo ine upfumi hwese hwawainawo. Okay, ndio akairomba akaisirwa akaita sei? Huku iyi ndakaita yekusiyirwa ndo yedzinza yacho ichisanganisira nemuswe uyu wandiri ndichipota ndichiti ndakatora ndinopota ndichiti ndikaisa mumvura ndomwaya kana huri upfumi hwangu ihwo ndo hwoita upfumi hwangu ipapepa. Upfumi hwamuri kuramba muchidzokorodza kutaura uyu hwakanatsokura sei? Tata kutsvagawo zvekuti kana ndikakwanisa kurima nguruve, mombe nezvimwewo zvinongewo zvakada kudaro matractor. Varora, ndanzwa muri kutaura zvekuti mishonga yabuda pachena. Sevarora muri kutiwo neupfumi, tingatoti makatoshandirawo upfumi uyu. Muri kuti inawo munewo zvamuri kuda kuti kana mabuda mumusha muri kutakura here kana kuti zvakamira sei? Kana imimi muda kuda musha menyu mudzoka ina tezvera yenyu mushonga yenyu because imimi makatorarwa kare. Zvakatodarika chamakufanira kutoda varume venyu nekuti makwanisa kutogara zvakanaka musisina maishu dzakakura muchasangana navo. Instead kuti mutofara kuti takwanisa kugara munzvimbo dzedu zvakanaka tisina madisturbance. Beta mutotame nevarume venyu kuenda kugara kune imwe nzvimbo mobuda muchamatezvara kuti musiye dzimba dzenyu. Muchabuda dzimba makura soko wana wacho anozoita sei? Mambo wabvunza mubvunzo, hanzi vana vanoita sei vakura? Mambo chigona kutigadzirira kuti tikwanise kugara zvakanaka nevarume vedu vanongotigadzira togona kugara muchamunhu zvakanaka tisina maproblem atosangana nawo. Baba, ndine mubvunzo wandoda kuti ndingoti vanhu vari kuona vanzwisise. Tiri kutaura zvekuti mune vana vakomana vakaroora madzimai avo. Ende tichitarisa madzimai aya tinoona madzimai vatori vanhu vekuti vavo padhuze nekutoti vange vainowo varoora nevakwasha. Saka imimi satezvara semunhu auya kunodzorera mushonga uyu, vanakomana venyu vari kuzviziya here kuti ndo kwamauya kunoku? Vanakomana vangu pane mumwe chete anga achizviziva asi but vamwe vacho navo pane mumwe anomboenda nemagonyetu anga asati adzoka. Sababa nevana vakomana manga musina kuendesa here mhiko iyi kuvana venyu kuti kana vazokurawo vanhu vavarora vanozenge vachiita zvamuri kuita izvo? Ndizvozvo ndo mhiko yangu yatogara iri tori mumusha medu iyoyo yekuti ndaiti inino kana ndakuziva kuti inino ndakuenda ndaisirawo futi mumwe mwana futi zvekare kuti anosarawo achiita futi zvinotiri zvandandichiita izvo. Mambo, vanobatsirika sei vana ava? Mudzimwe nyaya idzi dzine dzakakura kuredzi. Inini nhasi ndichangotambira mushonga yavo chete. Ndowasunungura asi ndototi vatodzoke nevana vavarume vasikana nedzimwe madzipo dzipenyu. Tikadoza ndingati nyaya ikateketeke nyaya hombe. Muri yeZimbabwe iri kuzvinzwira. Mambo, nguva ndiyo iyi, shandai navo vana. Nasandira zvakawanda zvandinoita. Ndakatoneta. Nematara ngaita atonetesa inge ndite mahombewo futi. Saka zvandiri kusangana nazvo panapa muri yeZimbabwe zvihombe. Zvimwe zvandosangana nazvo panapa zvakakurisa. Zvimwe zvamusingaone nezvimwe zvamunoona zvatinokupostera zvimwe zvatisingakuposteri. Asi ndikutaura muchingoti namatira kwamuri kupa kuti Mwari nevadzima vanenge vachitipa simba kuti kana maya pano vadzima venyu vabvuma kukonekita kuti tikwanise kukubatsira saizvozvo izvi. Kudhara imimi tichada hama dzenyu pano tichada kuzosvika kunzvimbo ine makuva atateguru vatanga nemushonga iyi. Kusvika ikoko. Haina sungwa aiva. Sadari. Haina sungwa makumbe. Tokumbira musimudze mushonga yenyu. Igume mbira ndati.
inotofambawo futi sehuku chaizvo asi kuda inobva mumudzi wano inoramba kubvawo kumudzi wayo yatojaira kugara itozoka saka manje kuuya kwamaita kunosarenda mushonga hakuzovhiringi here upfumi hwamakaita uyezve munokwanisa here kuzorarama kana musisina upfumi hwamuinawo izvezvizvi. ndaitoda kuti kana baba Mutize vachinge vakunge vachida kuti vabvise zvimwe varegedze kubva vazobvisa nezvimwe zvacho zvimwe zvacho zvaigona zvokanganisa kuti upfumi hwachonayo. Mambo hanzi pari kunzi ipo pane mushonga iri kufanira kusara yakabata homwe yemusha. Mishonga iyi mubvunzo wangu ndeyekuti haisi connected here. aya kuna mushonga unosara saka ndati ndoda madzadziuye dziuye mundigadzirisa nyaya yacho. Baba hanzi hapana mushonga uri kusara uyezve imimi zvemushonga muri kuzvidireko hamugone kuzvishandira here. Ndangogara tandangokurawo ndiri ngori mudzinza racho nairoriya rekuti taingoshandisa zvinhu izvo zvataingoshandisa tikashandisawo ichi ndoshandisawo zvimwe izvi kuitira kuti ndikwanise kunge ndinoda kuwana zvinhu zvinoita kuti zvibude zvakanaka. Zviri panapa zvikukutu Mambo, inini ndakumbokusiyai muite basa nekuti kamwe kamushandiro kamunoita hakazobvumidzwe kunge tiri kukabuditsa kunze uko nekuti maplatforms aya uyezvewo privacy yevanhu zvakafanira ipa pati kutaura kuti nhengo yababa iri kunzi yakuramba kurara ndosika muri kuona vari kuramba vakagara kamugariro kavakaita zvimwe zvinhu zvinozoviolata mapolicies emaplatforms saka hazvifanire kuonekwa zvichibuda. Tingadai takubuditsira tatoti baba ava vambotiratidze asi inini ndazvionera hangu semunhu wechirume ndaratidzwa kuti aiwa panapa pakashata zvechokwadi. So isi takumbosiya Mambo achibata basa. Mambo ndochokwadi